Mateo 14 verse 6. Asi zuva rikuberekwa kwaHerodhi rakati rasvika, mukunda waHerodhiasi akatamba pakati pavo akafadza Herodhi. Naizvozvo vakamupikira nemhiko kuti uchamupa chinhu chipi nechipi chaanenge akumbira. Unoziva kuti unohwa kunyara. Taimbotambawo kumichato isu. But matambiro ari kumazuva ano unoshaya kuti unotarisa pese pangava pai. Ukangoona munhu achida kuti akavidhio kake ana achingotambisa muchiuno nekufuratira vanhu. Kutamba rudzi ikoko. Zvakadaro zvekuti mambo akatoti taura zvaunoda ndigokupa, anga atamba chirudzi. Vanhu vaMwarika, sevanhu vaMwari ngatidzikamei tizvidzore. Mukadzi mukuru unotambira nyika yese paFacebook, kutambira nyika yese kwese nevasisingabohwe kuti uri kuti kudii, nevasingagoni chirudzi chako uchitamba mukadzi mukuru. Even nevarume mukuru unoshaya kuti zvamboita se kutamba rudzi. Handinamboti usatambeni, but kutamba rudzi kwakadaro taitamba isu pamutimba, ende vanhu vese vakaukera chemberi chiridza mupururu. But ungazviti nhasi unobata kumeso totonyara tikangoona pikicha notaridza seunge munhu ari kutamba totonyara isu. Tambai zvakanaka. Kana muchitamba munotambei munyika yakadai. God bless you.